Good morning, guys. Good morning, good morning, good morning, guys. Good morning. Good morning. Good morning, guys. Good morning. Mamuka sei kumatwimana enyika amuri. Mamuka sei kumatwimana enyika amuri. I want amuka shedu. Right. I feel like the need of coming here. Taura my 2 cents about the audio. Ikutenderera. Kuneva asiri kuziva. Tataka zvignore. I ignored that. But I think, let me just say it here so that people don't have to keep on coming to my inbox kwangu and giving me zvamuri kundipa nezvamuri kundiudza. And ndoda kutanga nekuti to this person, a person ari kutenderedza this audio, ari mu WhatsApp group. She's in the WhatsApp group. Mwari wakuitire zvakanaka. Mudikani, thank you very much. Thank you very much for trying to put other people's lives at risk. Ndofunga mazimba anotofara cheko cheko pakatofa munhu. Pakanzi pafa munhu nhasi. They are very happy. Handizivi hangu feeling yekuti wauraisa munhu inoita sei. But I think kunotori nevanhu kuti vanogona kufara pakanzi pafa munhu. Right. Apparently last month, hachisi zvinhu zvaiko zvino izvi pane audio ndomupeishetererai kuda kuexplaina. Last month, I think early last month and then kudhara audio yaisaiko zvino. Aminoti yazo zvandikutaura kuti mandiye mukadzi. Mandiye mukadzi. Kune audio iri kuma blogger ku YouTube uko. Iri kutenderera. Saka apparently early last month or last of last month something like that. Handichazoziva. Pane number ine plus 25 or plus 4 something. Aminoti number ikupi. This person came to me. Akati Simeli, it's agent. I need to speak to you. And mona, ndikatoka naka ndiani. You don't have to know me. I just need to speak to you. On WhatsApp, can remember my WhatsApp number is it's open for everybody. And then I was like, okay, fine. She goes, but please, ndokumbira kana ndakudzai zvimi izvi. Antika ndokumbira kuti mudile nenyaya izvi. Ndashaya kuti nyaya. Ndikati nyaya. She goes, please just promise me. Inekuda zvinhu nekuda nyaya. Ndikati I promise. Handisi kuziva kuti nyaya ichi. Ndikati sure I promise. And mona, vanda promise zvemunhu ya. Zvikanzi ndoda kuti mudile nenyaya iyi because zvinhu zvakandiremera izvi. Zvinhu zviri muhana mangu for years. Saka I'm losing sleep. Ndotadza kurara nenyaya ishi. I need people to get closure. And especially in hama dzimunhu anodata nezvake. I'm like, nyaya iyi zvandinetsa paya guys. Moza curiosity. And mona, curiosity inoda kukuraya kuti chichikuitika. Amazimba varoi kani. Ndikati alright bo. Munhu yakabva ita some days. Asingabatiki. Mvandato zvignore. Hanimona. Saka tine munoziva kuti tine vakadzi tine WhatsApp group. Saka tine WhatsApp group ratinaro ratinenge tichotoka tiri madzimai. And zviri fani zvachoka madzimai tenge chiti titese pa diaries apa. Hanimona. Tine WhatsApp group ratinaro rire madzimai. And amunona nchifamba na waya. Pa timu randotofamba naro riya ramunoona riya. Panotori nevatengesi nevamwe vasinamira zvakanaka vatori ipo paya. Animon. Right. Ndaenda ku group ndikati guys, ndakatova forwardra ari ma message abva kumwe ndikati guys pane munhu akundivhundutsa. Ari kuti ndine nyaya ndoda kutaura zvinhu. Ona ima message aya. Zvikanzi ndiani ndikati handizivi. Asi munhu uyu number iri kuti chi 235 aminoti ndiani ndio kupinda mubvunza kuti ndiani. Saka munhu yasera atomboresponda. Hapana picture pamwe nda blockwa. Zvikanzi mambona picture ngati andichazi ndambona picture kuti ndina papo but anogona randi blocka because ndakaramba chida kuziva kuti munhu ndiani chiti tichangwanzwa kuti ndiwani asingatauri. Ndikati apa mwandi block. Takatoita ma days. Ndofunga 3 days. Nyaya yatopera takatoka mune zvayo. Mwakatombobvunza kuti ko ndikati munhu yakazongodisappear minute akaenda nekupi zvikatopera. After 4th day pakazomuka pane audio. Iyo iri kutendererai mu inbox mangu. Mamuka mune inbox ndobva ndangodaterera inbox ya ndakabva ndati yo izvi I'm too small for this one. I'm too young for this nyaya. Andikwanisi. You know, nema messages in for back kuti this one and this I'm not a politician. I don't get myself in this. Antika pane pokuti mamwe ma issues are common abuda pa zviri kuitika like zvimwe zvingori common zvinoitika kunzoko. I can talk about it because zvabuda because I'm not a politician and see enemy yaningi anmona but tinotaura sometimes kuti vakuru vedu zvimwe zvinenge zvichitika vanenge vasingazivi. So we come and tongoita noise kuti tivapushe kuti varesponde pane zvatechida kuti varesponde papo. Then if it's sorted ball tatendera mberi ndokugadzirisa nyika. Nokuti takaudzwa nababa wedu kuti nyika ndeyedu inovakwa nevene vayo.
ndozvavakataura saka ndozvatinongomirawo nazvo. Okay, fine. Ndobva ndatomati handiti chikanzi manje ndoita sendikati my brother, this is not for me. Handiti why did you choose me? Ndofunga unoziva hama dzemunhu uyu unogona kuenda ikoko nditori nazvo in chats. Ndikati you can just go and talk nehama dzemunhu uyu wavaudza zvada kuvaudza. Inini no, I can't. Ndakabva ndamurambira ipapo. Ndikuudza kuti ndikudhara asi zvaiko zvino. Video audio razongolikiswa neumwe mudzimai iko zvino. But ndezvakudhara zvinizvi. Okay. Zvatopfuura. Ndaenda futi WhatsApp group kuti tinosishira zvinhu zvakawanda, a lot of things. Ndaenda futi WhatsApp group ndikati madzimai moza nyaya rikakupuwa dry muneya. Zvikanzi ndikati apa guys ninge chiti kufamba teseka tiri mujeni 1 vamwe vangu madzimai avamwe vangu nokuti tinotombotsaura zvinhu zvakawanda vamwe vatombotaura nyaya dzavo like tichitobatsirana mugrupu imomo. Hapana chakambolika so far. Handizi kuti munhu ya I don't know. Tatotry kumuti buda pachena utiudza kuti why did you do this? Anyway, tazotsvaga vanhu iko zvinhu vari busy kutsvaga kuti amongst us who is this snitch akabudisa this utatsvaga vanhu navo vari busy kutibatsira. Okay. Ndikati vasikana munhu uya azoresponda inzwai munzwe. Ndobva ndaforwarda kuvanhu mugrupu muya ndikateerai munzwe vanhu vese vakabva ngoti mudzimai SIS MELLY, this is too big for your shoes. Ndikati imi ende magara musiti hamutauri nezvepolitics makagara mataura kuti hamusi politician. Ndikati yes. Ndatomuudza hangu anyway ndangoti munzwewo mashura auya kwandira munhu uya da kutondishandisa. Anomaona kushandiswa uko ndofira zvandisingazivi nchinzi kwai ndafira kuti kwai audio izvo zvandisingazivi. Guys please delete audio manzwa yenyu delete audio. There is the truth as it is because kana zvizo investigatewa zvichangobuda zvandiri kutaura izvi. Okay. Abadzimai akati alright ndikati visaini ngikiri guys dzimai this has nothing to do with us. Izvazvi zvedu vanhu tikatoidiscussa mugrupu tikati munhu kana anga achida ari pachokwadi anokwanisa kungoenda kuhama dzemunhu akutaurawo. Anomaona moenda monotaura ikoko why would this person come to SIS MELLY? Uyu munhu asitori munhu ari right, munhu adatondikuvadzisa mva tatoignora mva tangowirirana mva yapera. Nyaya yatopera ndikudhara uku tatoignora nyaya zvatopera. Anomaona vum 3 days ago munhu ari kuyakwandira kuti SIS MELLY pane audio iri kuYouTube. Ndikati audio yani zvikanzi iri kunzi makadi SIS MELLY nyaya. Ndikati tione audio yayadzoswa. Ndikati waionepi? Zvikanzi kuYouTube kune imwe inonzi Mbire TV. Ndakabva ndamanya noonobva ndadzokera kugrupu kuya. Ndikati madzimai ndiani akakanda audio akabudisa audio munomu ndiani? Hapana zanimozada pana chabvuma vanhu vakabva vanyarara. Antimaona hapana chada kuita on up. Ndiani? Kunotori nekunetsana izvozvi. Isati sikuziva chinhu ka zuro umwe auya mukoma wangu futi atoti SIS MELLY audio. Ndikazati audio yayo iramba. Ndikati saka yakutendera ndipata kuti ndoti saka all along apa munhu anga akachengeta vanhu vese vakadelete iye akachengeta mugrupu kuti ndoda kuzoilikisa akulikisa. No, who is that old person? Saka tatsvaga munhu akutibatsira mugrupu medu imomo munhu arimo kuti rakabuda kupi chienda kupi. Anomaona so ndangoti muzive guys this audio it's munhu akatouya kwangu sezvamunongoita muchene nyaya dzenyu kuinbox kwangu it has got nothing to do with me. 1 2 machats ekutomupinda watakaita munhu ndakapita munhu kuti atiiti nyaya dzakadai sadhibati nyaya dzakadai wauya kurong person zvese tinazvo. Antimaona so ndakoti muzive musaramba muchingoya because vanhu vakawanda now it seems as if most people are coming to my inbox now wanting to understand what's going on. I don't have anything to explain to you guys. Ndaexplaina pano ndozvakaitika izvozvo ndaexplaina pano munhu sachinzwa zvocharamba muchandipinga kuinbox muchindibvunza nyaya yeaudio. Kana munhu tamuwana chandingokupromisai akatora audio pamadzimai edu paushamwari hwedu paufamily hwedu akailikisa tichangodzoka naye back pano. I want to play audio pano chido. I'm not gonna play that audio here because chakarita the reason in the first place why I did not play the audio is because I'm not a politician. I'm not involved in any politics. You get what I'm saying? Kwa munhu akakupa yakati musaudze Tafi we don't know. Ndine machats, I have the chats. Tafi you don't know. Ndinawo machats andisikuda kubudisa zvakawanda. Group redu iwo une group rekumba kwenyu refamily yenyu remasisters ako iwewe rekuti whatever chandikakupa isecret anga tusaudze vanhu unogona kundondishiya kwa nekumba kwenyu handiti munhu uyu akatondibega. I will take the screenshot
yefoni screenshot kwete message screenshot ndokuforwardira munhu achitaura kuti ndiendeserei kuhama dza ndikati ndine pandakapindura ndinapo. So I gave it to my sisters because I trusted them as my sisters, right? I little did I know kuti vanhu ava mukati medu momwe my sisters and kuti my sisters and because we share a lot of things mune wana panduka and they are here and mona they are here. My sisters they know vane kugroup kuvatoripo pano munovaona timiri ndinoita navo mutambo same people. You see me traveling with them same people. You see me doing these things, a lot of things, same people. Little did we know kuti tine one munhu akadaro andimona. Saka zvokuti uzondibvunza danzi paaudio pakanzi imimi musati uzotumira vanhu sei wai makatumira vanhu shamwari nditori nemaaudio ndichitoudza munhu uyu machats ndichitoudza munhu uyu kuti hatite zvinhu zvepolitics andiwana but audio iyi ndatoisharewo kumasisters angu mugroup ndinotori nemachats in black and white andimona akati no it's fine ndanga ndati mundiendesere kumhuri ndikati that I can't do andwana ndinotori nazvo and remember munhu anga chiti ukataura akataura hapinduri ipapo anopindura after 2 days or 3 days andimona. Saka please nyaya dzepolitics I'm not a politician handina munhu andivinga so far ati ndiriwe party yakati achindibvunza but ndangoti ndiudze imimi mafans handina munhu ambondibvunza anything kana kuti andivinga achindithreatena mozofunga kuti sitimelera kuthreatena or something nobody. This thing ndofunga yaitotenderera kudhara but yanga sada svikawo kwamuri imini handimona because ndofunga munhu ane makuhwa motofunga anenge achitoremerwa handimona anenge achitoremerwa kuti ndobuditsa sei so pamwe zvanga zvasvika kwatiri but maybe zvanga zvikatobuda kudhara handina munhu auya akandiudza ende vandisavimbe nemunhu. That's very correct. I have learned a lesson. I thought these sisters of mine tirifamba pamwe chete because we share a lot of things. Takutovhunduka kuti zvimwe zvichatobudawo zvisinei zvemapersonals evanhu because kunotaurwa even mapersonal chaiwo evanhu vanhu vanoshare tinoshare the deepest of all kugroup ikoko pachedu but now hatina kutoziva ende munhu wese akabatirana maoko anongoti saka nyaya dzedu dzinogona kungobuda because taitoti igroup ritori ravepo for some time vanhu vachishare zvinhu zvavo vanhu vachiita sei andimona. Saka that is what is there andimona ende nemabloggers whoever akaita get hold of that audio in the first place achiona mine zita remunhu mupolitics dzamunoziva tiri game akanolikisa yakadaro nikiri audio iyoyo handichakuda kupa mhosva but mungadi at least wakabvisawo zita remumwe munhu kungokatawo zita remumwe munhu ungobvisawo wopostawo kana uchida kungotenderedza zvinhu zvokuti content mawana content maingobvisa zitawo moedita pazita paipai moposta. Ndofunga ndatoona pane imwe blogger randatoona rakatoedita zvishuwa ndatoiwa audio but haana kuisa zita rangu. Thank you for that one my brother but it was already too late whether it's a brother or a sister it was already too late vakangotora zvakadaro and they circulated nezita rangu andimona andisiyana ine zvegroup exactly nyasha. That's what I'm gonna do ndati ndichiadrese pano and after this inini personally they can keep the group if they want. It's a WhatsApp group that I share as my ladies as sisters rinotonzi both sisters wedu andimona but now that this has happened I've seen kuti there's somebody asina kumira zvakanaka I'll just leave the group andimona I've just leave the group andimona ndo zvatovepo bhila aiwa inini ndino problem yekuti I'm too trust sometimes I trust people ndino problem handinayo ndikatofarira vanhu ndikada vanhu ndotoda munhu nemwoyo wese zvinove zvinondikuvadzisa izvozvo zvokuti if I like somebody ndotomuda zvokutodaro ndo zvinondikuvadzisa zvokuti mugrupu nditototita vanhu ava kunge haikona kunge tiri vanhu vamwe chete kunge sisa akati pakatita maproblems ava nditorari they know ndichitofunga kuti ish manje guys matichii matodini nenyaya yemunhu ushu handitorari but now this is where it has led me. So I think kutobuda mazviri mugroup umu zvitori right nokuti vanhu vanokurasisa uchifunga kuti vanhu vako vanhu vamunoti mutori pamwe chete you tell each other munhu anenge akamirira the right time kuti azostrike. Zvina basa fundu munhu iwe wakutondiudza matheories asipo wakutondiudzawo matheories ako ekuda kuti ndithreatena nekundifundisira usandipe matheories ako kuti hanzi vachandifollowa. Who is going to follow me? Who is going to follow me? Ndiani achandifollowa? Makutondipa matheories tanzi now that matotaura nezvazvo vachakufollowai vanhu veva vachakufollowai vechii vanhu vapi vachandifollowa vanhu vapi vachandifollowa vachidei kwandiri because I'm not a politician vanhu vapi
vachandifollowa vanhu vapi vachandifollowa ndiudzei kuti vanhu vapi vachandifollowa ndigare ndavaudza pano izvozvi kutoti kana ndikazoshayikwa muzoti ndakatogwa ndakafollowiwa vanhu vapi ndiudzei guys anhendo gore rino ichi Panzi, by this time you are in danger. They will look for you. You have confirmed somebody came to me. That's not a secret. Fundamun. I'm saying the truth. That's what they can come. Who is going to come? Who is going to come? Hey, is there anything wrong with Papa? Chero ndiri koko Africa. Guys, ina ndombo sikutombovunduka na kwata because Diana chandichaga chindivinga chidei. Achidei because ina handisivi zvinya handisi matogo eni veka ndakuta musoja kai. Handisi musoja atozivi kuti unoperate wasei. Ene ndinu vanhu vanozviziva chero vacho muri kufungidzana chandivinga they know kuti sisi vanhu vanoenda kwasisimeli nenyaya dzavo handitika ini zvandatozoita ndatozotsvaga vamwe matop officials ekuzimuko handika ndakavaudza nezvenyaya iyi kuti ndo zviripo nyaya iyi ndikavapa zvese everything vakati don't worry hapana nyaya we just wait tatoona totoziva kuti hazvina kubva kwamuri they know saka munhu achandivinga achida undibata kundirova ndiani achindiroverei guys zvakaoma nakuti muze ini paupenya ini kuti the only way kuti satrasta munhu ka kungosiyana zvokuti masisters chichiizvi ndongobuda muchituma gurupu toone kuchiti takakireta pamwe chete zvese ndongotosiya kwanzisika sign up alright chatoshandisa audio kusika sign up kuti ndikutsvaga guys but guys ndikada unyepa ina ndina mna ndivinga audio yet itonzi yetorine time ichicirculator andina mna kambouya guys imimi problem ndabva makwatisa munhu abva akwata kuti ndikufollowiwa kana vazonifollowa tozozviona ipapo kana vazouya tozozviona ipapo hanimona ina nditoziti mukuti ndikutsvagwa nani ina ndozivi kwai chitongogarai kuuk kwamusisiri safe shamwari inini handisi safe nani ndiudzei kuti handisi safe nani ndibve ndamuadresa pano handisi safe nani taurai zita rake munhu wacho handisi safe nani ndibve ndamuadresa pano ndiri safe ini guys ini ndiri mwana wenyika guys ndiri mwana wenyika ini saka ini unoti president wanga ndirega ndichitambiwa rafu hazviiti ndiri mwana wenyika ini kuti ndadii ndoita politics ini ndofirei ndini ndandozviziva ini imi guys musafunga kuti vanhu havafungi guys funda munhu chakubloka nenyaya kwematheories ako uda kundivigira panapa uda kuvhunusira guys wacho vari kunzi mudazonditeverera sungaifunda munhuyo sungaifunda munhu ndinoda kutoti pamatheories atisingazivi isu uyai musunge uyai murove funda munhu uyai vacho vadazonditeverera uyai mubate funda munhu uyu uyai mubate funda munhu uyu toda kuti titaura zvinhu zvatisingazisatizivi amene ndiona nanoraya vanhu satiziva nanoraya vanhu isu uda kuti titaure kuti kudii uda kuti pusha titaure zvinhu zvatisingazivi nemi vacho vari kubvumira hamusi kuona kuti funda munhu is adding fuel hamusi kuona kuti tinogona kudara zvisiri zvomazvitoti tirohwe ini ndisiyeini handisi politician ini ndotaura takaitwa vana varepwa guys ndinotozvitaura chaiko chako ndinotoadresa kuti kosei government muri kuignora zvinhu izvi handimona pakaita machaina ari kutitorera maminda yedu tinototaura ndakamira handitika kutoti government muripi nyika yoenda nemachaina izvozvo ndinotaura izvi zviri deep izvini handisi musoja handizvizivi tozvizivini plus muda kuti kwai ndichaurayiwa ZANU-PF inouraya vanhu here mitaurai ZANU-PF inouraya vanhu murikuda kuti chii murikuda kuti kudii murikuda kuti kune vanhu vanouraya vanhu kuzanu isati zvizivi sitongoziva kuti vanongotirova kana takanganisa zvokuuraiwa kwavana hatizvizivi isu ndiano takamboona akaurayiwa toziva tine proof yazvo kuti pane munhu akambourayiwa makamboona tine proof tingateerera zvemakuhwe munhu akutaura tikwa he kwakazodai he mugodhi tingazvizive isu tine proof yazvo ko kana ari kuda kutongonyepawo zvake kutsvaga kutongotrenda sezvaatoita izvozvi pamwe munhu atotsvaga kutotrenda zvake zvaatoita izvi naimi guys kana nimi moti takapusa here imi guys hatina kupusa isu akana guys hatina kumbopusa isu
muti takapusa naimi kwai it's a strategy yekuti ugare nai zvako maita fumanei pawanga strategy yekuti ndigare kuno munhu uyu imi musina kutanga vanhu vakapusa tina kupusa isu pama munhu uyu atobudisa kuti audio iri kuti achiuya kwandiri kuti ndisike strategy kokana iri ari budhu yegirlfriend dana nemurume wangu yatirega tizvipushire kuti zvigare kuuk kuti tisati tore murume uyu nai mungandi imi zvinoita guys it's possible kuti munhu anobva ati girlfriend ndinenge chida nemurume wangu yobva yatoti kune hanzvadzeye kana shamwari yaita audio chivhundusira munhu chitaro zvakati kuti vangoenda kuvanosika asylum indobva ndaudzwa indobva ndoti hanimaona ina ndinakada kuchizvo ndini ndakazvitaura kaini ikamuchiti sisimere muri pataiti saka ini mhosva yangu ndekuti mai amukandudza zvinhu aiwa ndamhosva uja haana mhosva sisimeli diaries vachembere manyama haana mhosva tinorohwa kana takanganisa taita illegal strike kuzimbabwe ndopatinorohwa nemasoja tikaita illegal strike kuzimbabwe ndopatinorohwa nemasoja ukakuita audio live yako chituka vakuru venyika ndipo paunorohwa kana usina kumbotuka vakuru venyika kana usina kumbobvera wazvinbova muzvinhu zviri tinorohwegwe tinorohwegwe hanzi audio yacho iri pameno vanhu vari kutedza ndakatoidhilita imwe ndinafe audio yacho nditori naaudio naimi ndiudzeiwo saka ndangoti ngokudzai nezvenyaya yeaudio iyi kuti vanhu vakawanda vakuuya kuseri vachindi sisimeli ndati ndichingoadhirisa kawana kuti ichauya kwamuri munhu uyu iniso ndonatsa kuti hakuna zvinhu zvakadai zvakaitika inhema dzake munhu uyu nokuti dei akanga achida kubudisa information aingoenda kuhama dzemunhu handika aingoenda kuhama dzemunhu onotaura nyaya yake kana ngotsvaga namba vakazara pasocial media onotaura nyaya yake kuuya kwandiri guys uyu munhu inditofungidzira kuti zvine chekuita nekumba kwangu uyu munhu uyu wakatumwa negirlfriend ndofunga pane girlfriend chete wakatumwa negirlfriend yababa kwangu side chick kuti ngatidisturbe munhu yainge anogara kuuk ini ndo mafungiro angu anoona ndo mafungiro angu andiri kutoita kuti munhu uyu wakatotumwa kunzi ngatidisturbe munhu akadididi saka ndati ndigare ndaudza whoever ari concerned mamira andakaona ndakuzamnambudza nambozora lipstick pamuromo pangu tidambobuda guys we want to go out we are going out saka whoever is interested in the audio please don't come and ask me about the audio because me I don't know me I'm thinking kuti the girlfriend here because the guys it's a girlfriend to my husband ari kutry kuda kudisturb kuti ndigare kuno kuuk naji ndizogara kuno dzoka kumusha asinchadzoka asinchannonoka ndisiye kugara kumusha kwangu guys ndisiye kugara kumusha kwangu ndichiti kwaivhundusirwa nevanhu aiwambuya mulambo kana ndiwe unyazotaura nyaya iyi zvako newe nemazvo ndisiye kugara kumusha kwangu chiti kwaiye chichi inema girlfriend mina ndibobvisa socks ngatofamba nacho zvandokangamo everyday right takuenda yep I'm done let's go machepisi anofamba chingoti ngurunguru chipota nezvinhu changu hande hurrying hurry sama yeng see you Jabu come open the come close the door for us you just a door mashuwa ka guys saka ndo maitikira kaita nyaya iyi kwanza mukoma vana side chick aizai iwe unofunga kuti ungasivewe ungagara navo ungazive ndizvo zvakatoitika guys zvimwe rosara tove drama ramukutondiudza he musandicharokwa he chasa muacid nani taurai nganisa vanhu muacid mutaurei zita rake urohwe uriwe taura iwe kuti ndingitanisa vanhu muacid It's this one. Do I? Hanmon. Taura ini kuti ndinkingenza vanhu acid nani anisa vanhu acid kama ensana mbona mna chiswa acid mukati mopenyu wangu tongo wamakuwa mchingozvitaura nanditozvizivini saka mukuti unojola kune murume asingajoli naJudith ndogara navo muhomwe kuti ndingati munhu ajoli amene kana kwakakombereka uchitoziva kuti ina ndingataura muromo iwoyo nokuti handizivi ndingataura muromo iwoyo makana ndonyara panapa uya uchitaura kuti ndini girlfriend yavo ndoti kudi vari manongojola totongozviziva kwai bangu reda hana mhosva ai ndinose kuti ndokubva nyaya yese kumhosva ikoko
Kumbani chauya sichanonoka. But Tarasika straight. Zoe, tie up your shoes. I will do that. Hands are doing my and the fungo tipani and Nantum Banyana Chido Blakey because when I want to joke, I joke with my husband because I know no stress, no. I mean, Dimuno serious. Now, do you want to serious? And then when I want to joke, I joke with his name because he knows, yes. I have faith in him, but in I cannot say I have faith in him because Mangana know guys. Guys. But Rume will humble you guys. Men will humble you. Oh no. Men. Hans ask me to travel lodge. I see travel lodge. I see travel lodge. I should perception. I see travel lodge. My apartments, mama. Kwanza mjolo marriages missing each other. Ewe, tenoni is when I am jolo. Panemun. Panemuna 20 vingane numbers nigga takafana hizi zandu kutaura hizi. Kwa when you done the live please contact me. Pende bish. Panemuna asindiye munhu yanga aripo pa live. Saka munhu iforo adado ndiwachisa ndakuuza kati munhu adado ndiwachisa uyu. Andi zvinene politics izvi. Hada. Kwai na dume bitora nyaya dzenzema kwa msebe bankuru wangu please. Sorry dume. Sorry dumi, dumza. Depa biko mende bi. Anga bapaka panaka wacha nda. Asoto titiza. Barbie. Kwai SIS-MELLY mujolo rungonyisa everyone. Somebody mujolo aona kuti ndiwe SIS-MELLY, mujolo aona kuti ndiwe Beyonce, mujolo aona kuti ndiwani, mujolo muti kungonyiswa tese. Tiri kungonyiswa guys. Kwai makana ngepi nasi takananga kunzvimbo inonzi Leicester. Takananga kunzvimbo inonzi Leicester nasi. Yo, like tine team redu iri ku Leicester. Tine team redu tosvika ku Leicester kwaka guys, imagine tosvika ku Leicester tosvika tsaka zvedu kutaura zvedu nyaya dzedu tiriko umozo likisa takati taura guys. Ione kwatofambira vanhu zvitoti ndikuenda kunodai imagine ndo zvakaitika ka. Nyaya yangu kutrasta. Iwe kudzinyewe nachito kutrust chene nobva nhasi. Ndadzidziswa chidzidzo ne group iri. Andacha kutrust. Zvokutaura nyaya handichabati. Handichatauri nchikudza anything. Iusandudze nyaya dzako futi because ndichadzilikisa. Mangwana ofzoti hey chichi. Tadzidza chidzidzo. Kanzi zisina maishami makandiudza kulidzi chauya maishami don't worry. Tichasvikako. Handi dziri pato. Tiri pato saka tichasvika kulidzi. Tiri pato. Hanzi muri kufamba donga twapinda mu UK wasvika urega kutenderera. Zvazvoita vaimbi zvekungoya 2 days zvazviya wotoinda. Vasina kumboona nzve nasi kuri kutonhora guys. Nasi kuri kutonhora, nasi kwakaipa. Hanimona, nasi kwakaipa. Wotosvika wotodzoka kana wasvika kuenda kunoona indanoona nzvimbo. So that mukada takataura nyaya dzenyu mchiti vai ndobva nakupindurai kuti I know. Chigara kumberi kudze. Why? What's my breaks? Pani my breaks apa? I want to drive, want to control drive and to drive. Okay. Sasa kweta kwaitira tidzeo kudzi. Kutsika imoro. Aramba. Aiwa nditume bakuchikatorerwa. Auchikatorerwa sisi wake. Alright, tumepindo. Chapona kudokota baba. Akuchikatorerwa sisi wake. Mazimba, mamukazi mazimba. Naye kutirendesa sisi wangu vaita musadaro mazimba imimi. Kutirendesa sisi wangu naye ni hamnyarere guys. Ine ndakashamisika nchino kuti mukutrenda. I was shocked. Undita nyama. Makatukwa. Ndakaza kuchemera enda kurwadziwa. Ndikati baba muri kutorwadziwa. Ndikati baba ndakazochema ndikati ndarwadziwa. Kuzvafamba sei kuti mutrendesa. Kukwanzi maita seko. Nasi kutonhora. Odana saka namira. Nasi tokwenda kunonzi kuLeicester. Ndokatukwenda. Inini. Kwanda ndinazvo ndakasiya hembe kwako mongo. Dzimwe dziri kwamukoma kuti saka ndakati rega timboita zviripo. Sita zvara magindagori haafi guys. Hamuzati magindagori haafi nechando. Ndizvo zvindakateka zvozvo. Ifi nechando gindagori.
Saka yaitwa wano here kana kuti. Vari kugadzira I think. Ayo ipapo vakapaita wano here. Hanzi ndimaitawa. Ndimaitawa. Na driver. Muri sei madari. Kazi mima kurega maitawa vachitukwa here asikana vedu madari. Makatsa kunondimirira madari ndichikwa. Makazwa nani? Ndakaenda ndikaona ndega. Muriko. Ndizomudzidze. Ndizomudzidze makazvionera. Ipipo. Papa mind kunchikuza. Pandaikudza imusiya ndika. Ndakaisa nepicture yemwana uya angakapfeka braya. Musiya ndaikudza inchita ndipindiko handisanambopinda maina maitindoreva nemaka. Mazviona nchiti utukwa usiko. Mazviona ndichiti tukwa usiko maanopinda makanozvionera good. But handisi kumborwadziwa nezvazvo but vakangondibohwa chete. Vanhu vekumafira kureva munatoro panenge pakanakawo munhu kwete kutora vakasumudza hembe anditi pataipinda mulimo pepe ndoshoti yavakatora iyoyo kuti maisumudza hembe rainda pasika dress riya ende ranga riri cream edosvika rasviba saka ndopamvanza zvichembere zveku-UK hazvigone kupfeka hazvigone kupfeka honembe paiswa picture yemwana uyawe but mwana ndiye akawanzirwa. I hope guys mwana mudiki ndakatozvitaura ngati mwana mudiki mwana uya understand chimwe chinhu mwana uya kamwana mudiki one and mwana ari kutorwara ari kutozvirwarirwawo mufungi avakanganisa ndakarwadziwa amuzivi situation yemunhu ndakarwadziwa nenyaya iyoyo zvamunoita izvi mwana uya anotorwara and ndo zvakandibata hangu ndo zvakandirwadza. If it was me tambe yenyu hakisi inini I'm a positive person but zvimwe zvinhu ndenchingozoti kutambawo aiwa timiriro kashamwari timiriro saka but mwana uya I hope she's not on Facebook because kana ari but mai vake ndo vakamunza vanenge vatori paFacebook already kana ari vakauya naye kutaura chokwadi kana ari paFacebook matora confidence yemwana uya destroyer completely kuidestroya chaiko asina chatadza ende anotova nemunhu makataura kuti hanzi sei vanhu vari paari vasina kumuudza kuti apfeke zvakanaka. Mwana uya akatoudzwa kunzi bvisa bra with one of the ladies. Mwana akati handikwanisi kupfeka hembe handisina bra. Ndakatozvitaura ndaivepo achinzi bvisa bra. Saka kana zvanga anga ari comfortable with the way she was, let her be. Zidzai, let somebody be zvaari. Musade kukorekta vanhu kuti vaite zvinoda maitawa ndo zvinofanira kuita Meli ndo zvinoda kufanira kuita Masi. That's wrong. That's a wrong chapter completely. Atifanani and atife takafanana. True. There is vanhu vakobvu, there is vanhu vatete, vanhu varefu, vanhu vapfupi, vane mhino hombe, vane mhino diki, vasina vamwe asitorina mhino zvachose chose the same. Hatisi zvidhori zvokuti tinogona kugadziridzwa tofanana. Imagine. We are not like that. People, we are different. Saka kana tiri different, respect that. Because you don't know my situation, I don't know your situation. I just want to address that. I do say my diaries. But inini ndikada kukudza situation yangu, you end up crying. Ini ndoiziva ndosaka ndakachema avanhu vakandichika hey muri kuchemei hey kuchemera munhu because guys musati nemakai I know what she has been through. I know what she goes through every day. Inini ndinenge ndiri mumba mavo ndindakaona zvandakavhunduka hanimona saka ndakafunga kuti okay if she's not strong vakabatwa what is going to happen hanimona I believe vanhu vakawanda vari ku UK you know maitawa situation munoiziva situation yamaitawa yekuti ukanzwa kuti munhu akadaro ari kuumburudzwa unotaka kufunga kuti saka vazvitora sei is she going to take it lightly zvikava affecta saka nhasi vanoita sei vanorara vari padii guys maitawa handidi kunyeperai handi munhu ari strong mukadzi uyu stereki zvokutodaro handika she has been through my heart surgeries akawanda emoyo recently she had one dzemoyo guys kuti pavakanditumira picture vabuda ndakavhunduka kuti maita wa mwari wa muno ndogara nchiti chikwa muri ndakati chi ndogara nchiti mwari ari mamuri maita wa musamusiye mwari wa muri anokudai mwari wa muri muhombe andi ndakavhunduka mapaipi andakaona muchini muri kunhingikiri muri ku hospital muchinda ku theater paya iwe kudzi mapaipi ndichakutaza picture roni mapaipi angakava muneredza vakati unge munhu akatofa uri kunzwa vakati munhu akatofa heart operation haisi easy vachirohwa every time vanorohwa ma heart operation iwayo handiwaona kunoku
ndakarwadziwa ndakafunga kuti saka vanje vanozvitora sei mwoyo wavo zvaone problem kudaro saka vakanzwa izvi because everything ihati guys mukandiafecta zvinondiafecta pamwoyo ndicho ndakataka kufunga kuti ndisana zvakandichevedza nezuro kuti vanonzwa sei nemwana yeye kutora vanhu vanorwara chete cha kuvanamira grupu kwavo. I'm just worried for mwana ndakarwadziwa because that was not nice. Of course zvozi zvipoko zvinotaura zvazvinoda but sometimes pamunokomenta inini of the comment section pamunokomenta that's where it hurts most because without your comments it's zvese zvese zvinenge zvaitwa avarigi kukomenta though. Remember kuti vamwe vachona vanenge vatori musembracket remunhu aposta saka vanenge vachitotsigirana pachavo handika zvinofungwa kurwadzai kana makazoona ari one of munhu wedu pano akukomenterai ndopamunobatikana. Ini ndizvo ndakafunga kuti mwana uya pakataura nyaya yekuti mwana kurwara kwemwana uya 1 2 inini handiudzigwi ndoziva mukaona kuti kumba kwamaitawa guys kunodropiwa medication nevanhu vehealth kunokuka zvakasiyana nekuafrica guys handika vane fridge muri kunzwa ndiri kukudzai ndikunyeperi ndichakutaridzai 1 day kana muchida kana vakandipa consent vane fridge guys yekuti vakazara maitawa mapirisi amunomwa mangani pazuva 24 mapirisi emwoyo 24 ndikati maitawa anopinda nepa zvika ndatojaira akatanga chitori kuma 28 uko anti achibviswa 1 animaona makamba mapirisi 24 imimi guys vane fridge yakazara medication yemboyo ani muri kunzwa vanhu vane zvigwere zvemwoyo munogona kutaurawo kana kuti manesi muripowo apa pacomment section munogona kutaura zvandiri kutaura zvito vanyatsona kuti ndikurevesa animaona it's wrong people are going through a lot vanhu vane maissues tinouya pafacebook tichifara chiseka but zvatinenge tinazvoka kana angave mamedical issues chaiwo munenge musingazivi animaona and then mongotukirira munhu. Why don't you understand somebody first before musati mangotukirira animaona because vanhu vanenge vatori nezvavanenge vachienda through but that does not mean kuti hafango kuenda pasocial media because the people are going through a lot. Social media tinenge tichouya kuzodistressa vanhu vanenge vachitouya kuzofara kukanganwa maproblems ake nenhamo dzake dzekuti ndine imwe operation iri pamberi apa iri kuuya ndisingazuti ndonobuda here ndoenda ndodzoka ikati handidzoki animaona ukaona ini ndikatomuka makusendototi mwari kudzwai you have given me another day munozati kudhara mapirisi randakati ndipewo musiya ndimwe riya morphine riya vanomama morphine guys ndina kumbomupa chunu ndakatora guys inini ndaneta papa muzati jet lag guys uchiburuka mundege jet lag guys uchiburuka mundege guys ndikutadza kunyatsorara paya ndaikonewa kunyatsorara zvokuti nyatsorara kuti ipere animaona ndikati sleeping tablet zvinondori wanepi zvino ndikaenda notenga vanondipa here pasina prescription handiti saka ndazofunga kuti gara zvezviya sistreni dzangu dzizinomwa akashaipe ndavhura kamufiriji yavo ndiri kuona mapirisi ndati ndaona rakanzi morphine ndikati morphine raizi rinovatisa vanhu kai iri rovatisa kati vakoma wena ipirisi ndiyo here ndiyo here morphine zvikai ndiyoyi ndikati munomwa zvikanzi ndikati anoita sei ndakabvunza senyaya zvikanzi kana ukamwa unodhakwa wobva wavata zvekutokangana kuvata checheko unenge uchingori drowsy ndabva ndawana kapirisi rangu randiri kutsvaga kuti ndinyatsorelaxa ndinyatsokumbotsikama handigoni kungorara there and there animaona ndo pandakabva ndadi ndati ndokumbirawo zvenimboti animaona zvikanzi amenako animaona but mapirisi ndeyangu animaona ndakabva ndatora pirisi ro ndakamwa asi ndakarira ndizuro kudzi handi bvunzai kudzi ndakarira nguva ndamuka kuseni manje ndarara flat ndakarara animaona saka ndo zvakangoitikawo guys handimaona saka vanhu vanoenda through a lot guys apa ndangototaura situation yamaitawa because I know kuti havazomaindi zvavo ndiri kuzvitaura plus kutora varipo anomaona asi kuti ndaita guwa ndotora varipo zvinhu zvakangooma andimaona tinokumbirawo hedu the people that vari kupfeka maghost avo vachiita zvamunoita vanhu zvezviya mufunge vanhu ava going through some stuff people are going through a lot isusu tinogona kuti tukai zvenyu kusvika mada because tisi takaunza life dzedu pasocial media tisi takazviunza nditi ndisitobayachi life button ko ava guys ava vaenda kupati ende havasiwo vakazvitora pamapikicha anomaona tisi taitora life vangobudawo palife matoti take navo it's wrong mufunge it's wrong. Thank you for making me popular. Hey, we do phone gwanani fonera munhu chikata life is mean ora ndokata ora tindirai pana nakunifonera pani munhu akunifonera guys mirai nimbokata life tozokutadzai kana tasvika kuLeicester